chihure chandiparira guys. Mwana wangu asvika pakundiudza kuti mama andichada kuenda kuchikoro chese chiri kungondiseka. Anzi vari kungondibvunza kuti iwewo mumborina nadhedhi vangani kumba kwedu. Nhasi unoti kwauya dhedhi wane ndebvu, mangwana kwauya dhedhi wapfupi, uswena mangwana kwauya dhedhi wakobvu. Baba wako chewo ndewapi? Unongochingoti nhasi una dhedhi, iyeti mama wako havana murume. Saka unenge uchimboti dhedhi vapi? Ndopaakati anzi dhedhi mama every manheru ega ega vanoenda vanobuda pavanodzoka nemumwe murume wasvika unonditirara ndarara ini handirare nendichidziva zvese zvavanenge vachiita zvese anenge achizvidibvu kuchikoro. Vana vaye vakutanga futi kudzoka mberi kwaari, vakutanga kumuseka kuti iwewo uri kagora, hakuna baba wako ndewapo, unongochingoti munhu wese ndibaba vako. Guys, tikurwadziwa ndodiko ndoichiitirawo kuti mwana ukakwanisawo kurarama aendewo kuchikoro sevamwe, agarewo pakanaka. Guys, mabasa hakuna, saka ndorarama sei? Izvezvi zvaasi kuda kana kuenda kuchikoro, ari kuti mama kuchikoro hachaendi, kusvika mandiudza kuna baba vangu wani baba. Guys, I'm so painful.